kubva sadza mai mwana kuita kusarudza vanhu madya ingatozoita kuarora kuya vananonyembera kungwarisa ndiko kana makavhingidzirawo mama tosvika kuarora matomurora ko ndaiuya ndine nzara kumba ndainodyei hapana kana zvandaiita inoda kutofunga kubikira vana Radio ichi. Radio. Saka. Vamwe zvavo vane vadiwa vanovada vanogara vachingopana matoni vachingopana Louis Ngara. Wamam sitaura wewe. Louis Ngara anogona. Unozviziva here kuti Louis Ngara anogona? Ndinatozvinzwa ipapa. Inini pane hwani yake yandirofarira. Ya indekare inonzi masoboiboy. Unoziva kuti mwana wangu paipai anga asingaoni. Achibva enda aifarira iwe. Aifarira masoboiboy. Ndakabatwa ndisiye. Maida usiona niko. Kuzoti emapiano kadziko mazuva ano inini dzese inini dzese vaLouis Ngara vanondiitira mufungo vanoimba voice vanoimba manzwa zvinobata munhu ende hangoimbi chete ane chipo murumoyo anoti kubatsira disabled anobatsira kana maartist magospel artist nevamwe maartist ari munyika anobatsira aiwa Louis Ngara nechipo chake kuseri kwekuseri kuzoti voice racho voice kwatambiro matobatwa kapane voice lavarite unomamvura usingadi kunyeba manzwa dzatinzwe futi kekupesera vanogara vachingofara mayepi vanogara vachingofara manje dance nasi ndeyavaviri manje dance nasi ndeyavaviri manje dance nasi ndeyavaviri manje dance nasi ndeyavaviri vamwe zvavo vane saka ichikuita seko neredio redio ndotonorara nayo kumbaenda nditorari mazotivhariropa toda kuuya tichimvwa Louis Ngara redio anongwa nezvimwe ndinazobirwa nasani aiwa kana Christmas ambiramba kwenyu chaka chako chimama